Sengezo Tshabangu ouya panguva inoyi ataura mashoko avhundutsa veruzhinji. Vamwe vati Sengezo Tshabangu ouya anyengerera Chamisa, kuti Sengezo Tshabangu amene takuzama kuda kuita sei. At the same time, patiri kuona kuti tiri kuona dzimwe nhau dzekunzi nhau dze2030, it is almost a done deal. Tiriona Sengezo Tshabangu ari kuuya panguva inoyi achiti, aiwa, vakomana veopposition, uyai tibatane, ngatiitei chinhu chimwe chete. Ndisana mina mashoko obuda panguva ino achinzi, aiwa, Tshabangu backs Chamisa. Ndobva subscribe, like, watomba bell icon. Tinda paendo pake anobudanyira achiti, "Happy 2026, fellow countrymen. I wish to convey this message to all progressive minded opposition politicians. 2026 must be the year we set aside our differences, unite and form a formidable force to remove ZANU-PF from power. This can only be achieved through unity of purpose." Ndo mashoko atagwa naTshabangu mureZimbabwe. Auya panguva ino akati, aiwa, ngatibatanei tibvise ZANU-PF. NdiTshabangu uyu, munomuziva kuti akamira sei, munomuziva kuti maconstituencies ake, what brings up the name Sengezo Tshabangu, zvaakaita, zvaari kuita, nevanhu vanoziva zvaachaita kumberi. Ari kuya achiti, vakomana veopposition, aiwa, ngatiuyei panguva inoi tiite politics the purpose, ngatibatanei, aiwa, tive necommon goal. Panguva ino this message vanhu vauya vakaiti asi ari kuzama kuda kunyengerera Nelson Chamisa kuti vashande vese, but we know kuti hapana munhu anombobvuma izvozvo, just because they know Sengezo Tshabangu kuti aringori aZANU-PF imposter. And panguva ino ataura mashoko achiti arikuda kubvisa ZANU-PF, vanotonza kutonyangadzwa chaiko kuti, what is this guy trying to say? Ari kutowedzera kuti saronda, aiwa, mumwe yevanhu. They really know what he did in 2023, and now vanhu vari confused nenhau dze2030, aiwa, dziri kuonekwa kunzi dzakutova in motion panguva ino. Sengezo Tshabangu opinda, mashoko ari kubuda panguva ino ekuti vanhu, they really know kuti Sengezo Tshabangu akapedza bhora rose paakarecalla maCitizen Coalition for Change MPs, akauya akahijacka bato. Pina comment section medu, dzafukura enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. So subscribe or like, noturn on the bell icon.